Asi mukati munhu ndovaridzo mukati munhu. Ndimi waridzo mukati munhu. Murzo kanzi varuru. Inzwa. Kutanga mangwana. Ndikona munhu panza. Vanhu vakagadzira matables avo zvakanaka mukati umo. Handiti mukastoma inotera kune chunhu. Ndikaona kunze kune vanhu ndodhila nemimi. Tikuirana nhasi ndovapa mukana wokurongedza. Mangwana makuseni ndiri pa. Ivavo bhopu wafoni namba yangu. Iwa. Wondifonera mangwana makuseni. Ndichiuyai kana vanhu vakauya kunoronga panapa. Hatidi kupromota unruliness risina basa. Kukukreta nyika yevanhu vasingatongeki. Mitemo iripo. Hatidi kutedzera. Angofunga kuisa chinhu pakati peroad. Kongomutsaukira aripo. We can't do that. We can't. Ndauya na invest ada kuvakira musika wakanaka. Saka ndoda kuti muende ma positions enyu so that we can plan properly. Hatigoni kuplana hapa hazard zvakadai. Chirudzi ichocho. Inoti chemo one comrade. Toilet yakasowa kwakare nanhasi haisi kungoshanda yakangodaro. Pakamboya vanhu achimbokampena pepe. Toilet yenyu iri pa? Iri padzasi pechimuti. Yakavakwa ikadii? Haisati yavhurwa nanhasi yakangodaro. Kusangovhurwa zvayo? Haingonzi pane zvinhu zvisimo zvisati zvapera. Toilets? Ee. Kuti ningikiri bhengi? Handichazvizivi. Sinzi takauya tichiuya panapa taizi kudzasuko kwataisotengesera kuti takazi tinomubviswako toilet iyona yapera. Saka takazongobviswa kudzasuko kuya kuno isati yangopera nanhasi haisati yapera. Asi mune komiti inomirira kaba? Komiti dinai. Tikamboenda yano titi ichauya ichigadziwa nanhasi hapana action yano yavachiita. Yakanga yatopera mvura yakuta fezi yakuflasha saka yachayakavharirwa varungoti pane zvinhu zvinoda kugadziwa zvirimo zvisati zvapera. Asi handizvo zvinotibvisa hedu mui kana ipapa hapanawo toilet futi saka ndiakungomutaurira kuti ndicho chichemo chaichoi hariperi vhiki rino isati ya chichemo chatakumupawo comrade ndati vhiki rino.